Takabuda mota ine cousin yavo tatasiya mota sina munhu, so patikazodzoka takazongona mota musisina kana chinhu, mafoni edu tese titu, bhegi rangu, zvese zvazviri mubhegi zvese zvakaenda. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinokunzira nyaya dzakasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinouya nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, ndokumbira kuti uone this video kusvika parinoperera. Ladies and gentlemen, ndangoitawo mahwekwe naSisi Chipo Muchegwa ndikati ndimbotaurawo navo mushure mekunge ndaona post yavo yavakaposta vachiti vakabirwa, so ndangomirawo kuti nditaure navo vataure zvakaitika kuti chii chakanyatsotora nzvimbo. So ladies and gentlemen, ndoda kuti muteerere zvakaitika kuna Sisi Chipo. Kana uchikwanisawo kunge uchingobatsirawo unongovabatsirawo, nekuti chavari kunyanyoda ichaja yewheelchair yavo yavakashaya. Kana uchingozivawo munhu anenge akaba, no, unongozivisawo mapurisa kuti aiwa ndiye munhu akaba uyu. So ladies and gentlemen, see you on my next upload. Ngatione Sisi Chipo vachitaura. Ndangoti ndichifambo then ndangosangana naSisi Chipo tikati timbotaura nawo zvemaminutes mashoma so sister Murera say I'd say my dues nema levels My dues are mine. aiwa bo ndungonongo suwa so inda zvi zvakadhakwa naye mwana wamai vari kutsoma here. The main reason yaitoti ndingoburitsawo kamera pandakuona ika inyaya yepost yenyu yandakaona ye1 day ago. Pane post ye1 day ago koita imwe ye17 hours ago yandasangana nayo. Makanyora imimi mukati asi munhu akaba foni yangu nezuro Mwari ave newe. Iyi post ndeye 17 hours ago. Then the other one yacho yamazoisa yakanzi, guys, munhu akaba handbag yangu, please chidzosawo charger yewheelchair. Alright, phone tora hako, sure ndinofamba nei, I am stressed guys. So ndo kunyora kwamakaita imimi. Zvotoreva kuti makabirwa handbag. So handbag you might think sekunyora kwamaita ndo manga muine charger yewheelchair yenyu. Nyasitaurira chii chakaitika, zvakaitikira kupi? Alright, tatiri kuNorway, pamashops epaNorway. Norton? Yes, that's my 6-7. So, takabuda mota ine cousin yavo tatasiya mota sina munhu, so patikazodzoka takazongona mota musisina kana chinhu, mafoni edu tese titu, bhegi rangu, zvese zvazviri mubhegi zvese zvakaenda. Chakanyanyokosha chakandirwadza chakabiwa, foni tinogona kuitenga imwe, but charger yewheelchair ndo mawana. Charger yewheelchair saka zvikutoreva kuti wheelchair nawo haisi kutofamba, motoita yekutopushwa because aina moto. Pakaipa. It's okay sister, ndonyaya yatachida kunzwa kuti chii chakanyatsotora nzvimbo. So makaita police report here, makavhurisa docket here pazvinhu zvakaitika? Hansat ndavhurisa. Alright, it's okay. Hamufanira kunge muchienda kupolice monoripota, noti I think muri kutaura kuti handbag mune mamunoka nazvitupa nemamwe madocuments akasiyana-siyana. It's okay sister, maita basa. Kuvo vanenge vachida kubataiwo kuti vataure nemi vanobata ipapi? Vanenge vada kundibata vanongoya kuFacebook yakanzi Chipo Muchegwa, vanongoya ndi-inboxa, ndinopindura munhu wese. Alright. Then ndaona maisawo post iyoyo muratidza mashandisa imwe foni. So foni yamuri kushandisa iyi ndeyenyu here o muri kutoita kutokumbira someone kuti munge muchitokwanisa kuposta necommunication? Foni yandikushandisa ndakatokumbira someone kusvikira akangonditawo kusvikira watenga yako zvinofanira kushandisa, but iri kutonetsawo kuti foni yacho, saka nditori patime. It's okay. Thanks. Maita basa sisi, ndotenda. Alright, thank you. You're welcome.